Musaka. Handisi kuti tiri Musaka. Asi ndikuti taita mukanga. Zvinhu zvokuti tiite kugadzira rodhi inonzi so Musaka. Akomana soja lavo. Mwana uyu aida hake vodya rapu asi aigona rapu. Zvokuti ungaida kutange mudhapu. Asi ndikuti dai matipo one road yekuchinja zita toiti so Musaka. So Musaka zida kuti tari Musaka. Asi ndikuti ndikatibatai achabatika ndikatitangai achatenika ndikatiimbai achambika ndikatitambai batai bateba ati kusakara tanbodzora dzimbo adzaumambo gedeineandikadzaumambo andikadzaumambo saka ndichangorova musambo wemambo ndikati yangu anondisibisa yese alobuya anondisibisa ngoma kuguma ndiki hatisi kuguma asi tichaita kunge tichazvidhuma kusvika pakupfuma asi ndiri kuti soja lavo daimambo 1 street rekuti anziyo kanga vakaclose kana ingava street kana ingava road asi ndati so Musaka achabatika ndikatiimbai achaimbika ndikatitambai batei mwana uyu kubatika ndiki kuseka kwevakaguta so Musaka road so Musaka street kana kuti so Musaka close ndosaka ndati this is a conquering family tokuti we are wangering kana kuti tichaita zvinhu zvinenge hazvina kumbo wangering asi ndikuti kuseka avade kunzwa pano kevakaguta anokutapa eji obowachepa kunge materirira wechi ndiri pabreji kana kunge ukudya poriji asi ndakuti iwewe uchaita zvinhu zvinenge zvakabvunzwa kuti wakasvika reje kange soja